Right, mhuri yeZimbabwe, regedza ndingoti ga ga ga, ndikuonesei nyaya iripo. Pane nyaya yemukomana uyo anoitwa Dexter Nduna iri kunetsa. Dexter Nduna anozivikanwa nehistory mupolitics umu, achishanda muZANU PF, yekuti akatombodyiwa, ndobva atoramba zviri pachena, maresults achitotaura kuti iye atodyiwa, ndobva atorambirira, ndobva atosvika pakunopinda muparliament nenharo idzodzo. But zviri pachena, maresults achiratidza kuti adyiwa, ndobva atozviramba, akati, "No, handina kudyiwa, ndini ndawina." Now kuuniversity kumanje kwaka kwavakazoenda uko vachinoatenda, vachinotraya nodzidza dzidza, ndokufoira mamodules, ndobva azotanga nyora nyora zvitsamba tsamba chinchichi, ndobva achifungidzira kuti achabva angonopindawo ipapo. Nyaya iripo ndeyekuti vamwe vari kuti akagraduate, vamwe vari kuti haana, but inini ndakatarisa nyaya iyi, zviripo chokwadi chizere ndechekuti akangotengawo gown, ndobva anogara pane vanhu vagraduate, because palist revanhu vakagraduata palaw haapo, full stop, haapo, haana kumbograduata. But it's just that vanhu vanozokurumidza kujaja nyaya vachionera kure. Dexter Nduna haana kugraduate, akangopfekawo gown. I don't know kuti vana vake vachitoonawo achiita zvinhu izvozvo vari kudzidzei, kuti baba vanongopfeka gown, vatoti mwana vanangu ndikuenda kugraduation, and the next thing, boom, kubudisa kutaura zvake propaganda, kuzvitora self, oti thank you use it. Vanhu vazhinji vakabvira kudhara vari kutsvaga mufananidzo wake iye achipfekedzwa cape navaMnangagwa, sezvaiitwa vamwe vanhu vakati ana Tafadzwa Mugwadi vaipfekedzwa makepi vachicelebrata vachiita sei. Iye wake mufananidzo wakashayika, kureva kuti graduation akakangoperekedzawo vamwe. Ndo nyaya iripo. Zvimwe zvese zviri kutaurika madhirama, kunyeba. Tiri kutotsvaga, tambozama kutarisa vana vese vakagraduata gore rino pauniversity. List racho ndagara ndaisa pascreen kuti mugare maona vanhu vakagraduata zvemachokwadi. Nduna haana kugraduata, asi akaperekedza vamwe kunograduata. Aifungidzira kuti kuuniversity kunoshanda chizanu zanu, but uko zvinoratidza zvakatadza kushanda. Ndo nyaya iripo. Ndangoya kuti ndikuzivisei, kuzozivawo kuti hama dzadiwa, nyaya iyi munoionawo sei.